Toda kukwazisai vana vaMwari muzita raJesu. Toda kutenda Mwari nenguva yekudzidza zvikuru pamusoro paMwari ava pedyo nekuuya. Panguva dzino, regai tisapedza nguva timhanye kubhuku raGenesis. But ndisati ndaverenga bhuku yaGenesis, musoro wenyaya mukati mezuva ranhasi unoti iko kune mukuru. Ndo musoro wenyaya unoti kune mukuru. Saka mukati mezuva ranhasi toda kungodzidza pamusoro pemukuru. Regai tiverenge Genesis chapter 1 pavhesi ya1 nevhesi ya2. Vhesi ya1. Vhesi 1. Pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Pakutanga Mwari akasika denga nenyika. Nyika yakanga isina kugadzirwa isina chinhu. Nyika yakanga isina kugadzirwa isina chinhu. Rima rakanga riripo pamusoro pemvura yakadzika. Rima ndo rakanga riri pamusoro pemvura yakadzika-dzika. Mweya waMwari wakanga uchigarira pamusoro pemvura. Mweya waMwari ugere pamusoro pemvura. Now Bhaibheri richitsanangura, ukaverenga Genesis chapter 1 verse ya 2 inotiko the earth was without form and void. Ndo pane pfungwa yandoda kuti tibate patisati tarapanura chirahwe chiripo. Regai tikotamise uso hwedu tinamate. Baba vedu vanodikanwa, vanobata ushe panyika nekumusoro kudenga, toda kutendedzai kuti sevanhu muchiri kutendedza tiparidze vhangeri yenyu. Shoko iri ratakuvhura pano rakanyorwa kare kare tisipo, asi toda kutendai nekuti mweya wakanyora kare ndo mweya uchiri kududzira. Patinouya tichihwarara pamberi peuso hwenyu, gadziraiwo mwoyo yedu kuti kamwepo muchataura kwatiri, tigonzwa inzwi renyu, tigova nechidokwa-dokwa chekuponeswa. Ndo munamato wedu muzita raJesu tokunamatai, amen. Toda kutenda Mwari, tati musoro wenyaya unoti kune mukuru. Now ukaverenga bhuku raGenesis, izwi rekuti Genesis muchiHibhuru rinongotsanangura kutanga kwezvinhu, rinotsanangura mavambo. Saka kana tiri Genesis in the book of Hebrews, tiri kungotsanangura mavambo ezvinhu. Saka ukatarisa nyika ino nekupetwa kwayo sezvairi, haina kungotanga iripo. Pane akaivamba, pane muridzi wayo. Mukatarisa kunaka kwayo, pane akaivamba. But ndoda kutaurirai panguva dzose mangwanani, wakavamba nyika iyi iye pachake haana mavambo. Saka kunonzi neBhaibheri pakutanga, but kana takutsanangura pakutanga, pane airarama kuseri kwekwekutanga. Ndiye mutana wandoda kuintrodusa panguva dzino, ari kunzi iye akanga aripo zvinhu zvese zvisati zvavapo. Now ukaverenga Bhaibheri paGenesis chapter 1 verse ya 2 ine mazwi maviri aripo. Izwi rekutanga ratsanangurwa rinoti iko the earth was void. Kana Bhaibheri richitsanangura kuti earth yanga iri void, iri kuti nemamwe manzwi yanga iri empty, yanga isina chaanga iinacho. Iri kuti nemamwe manzwi the earth was a destitute. Hapana chaiproducwa chairarama panyika inoyi. Nyika ino yakanga iri barren. Hapana zvaigona kutaurwa zveupenyu mairi. Saka nemamwe manzwi kana Bhaibheri richiti iko the earth was void, riri kuti iko yakanga iri ineffective. Hapana chayaiproducer, hapana zveupenyu zvingataurwa nezvazvo. Iri muchimiro ichi, Bhaibheri harimiri rakadaro. Zvinoita sezvakakwana kuti yanga iri void. Bhaibheri rinobva rati iko it was without form. Kana Bhaibheri richiti yanga isina form, riri kuti the earth was shapeless. Saka tikatarisa huvoid hwayo, huemptiness hwayo, hwausingagumiri ipapo, hwaisanganiswa nekushaiwa shape kana kushaiwa chimiro. Vanorarama vanozviziva. Kana munhu akakuti ya shapeless, akutuka zvikuru, atsanangura kuti hapana zviri pauri zvakarongeka. Saka tiri kuti pakutanga kwezvinhu, nyika yanga iri mustate makadai, hapana changa iri pairi changa chakarongeka, hapana aigona kuitarisa akaichiva, hakuna aigona kuitarisa akasuvira kugara mairi, nekuti hakuna upenyu hwaiva mairi. Nyika yakanga iri barren, but Mwari ngaavongwe, mubarren hwayo kwakanga kuine mukuru. Now ukanoverenga chapter ichipera, inozotaura kuti mukuru asika, mukusika kwaaiita waitaura neizwi rake. Saka Mwari aingoti ngakuve nemiti, kana miti yotovapo. Aingoti ngakuve nezvakati, zviri muchadenga zvovapo, zviri pasi zvinorarama zvovapo. Mwari achitaura neshoko rake. Saka Mwari akagadzira zvinhu kubva mustate yezvinhu pasina, achiita kuti zvinhu zvivepo kubva mustate yezvinhu zviri shapeless. Mwari neshoko rake zvinhu ndobva zvatanga kutora shape. Ndoda kuudzai vana vaMwari Kuti kune mukuru ariko anoti akataura neshoko rake, zvisina shape zvinotora shape. Anotaura kubva pane zvisipo zvichivapo. Ndiye mukuru watinotenda maari. Waitaura neizwi rake, zvisina upenyu zvava neupenyu. Kana mukuru uyu aitaura kubva pane zvisina zvichivapo, ndoda kuudzai kuti mukuru uyu akataura mumereji yanga yaakuputsika inomira. Ndoda kuudzai kuti mukuru uyu neizwi rake akataura pautano hwanga husisipo, utano hunowanikwa nekuti muizwi rake mune upenyu. Muizwi rake rine command. Pane zvaanotaura zvinomira, pane zvaanotaura zvinowana upenyu. Saka ndoda kuudzai panguva dzino kuti kune mukuru. Regai tiverenge rimwe vhesi, Mapisarema chapter 24 vhesi ya 1. Vhesi ya 1. Vhesi ya 1. Nyika ndeyaJehovha nekuzara kwayo. Bhaibheri robva ratiko nyika ino iyi ndeyaJehovha nekuzara kwayo. Verenga. Nyika yose nevageremo. Nyika ino yose nevageremo. Regai ndikuudzei, manoda kupozesa zvinhu. Nyika ino iyi ine muridzi wayo. Bhaibheri riri kuti kune mukuru anova iye muridzi wezvinhu, ane ziso rakatarisa pazvinhu zvino. Saka zvichireva kuti munhu wose achirarama isteward. Hakuna munhu anogona kumira opozesa zvenyika inoyi, nekuti zvenyika ino zvine muridzi wazvo. Bhaibheri harimiriri ipapo, rinoti zvirimo nevageremo, zvichireva kuti hakuna munhu anozviita wake kana munhu angazvipozesa. Munhu wose ndewaMwari. Kunyange vakagadzira marobhotsi vakanzwisa nyaya iyi kuti munhu akasikwa naMwari. Ndava pakasikwa munhu, ukaverenga Genesis chapter 1 verse 26, pakaitwa divine consultation. Saka ukaiverenga vhesi iri kupedza meeting, ngatisikei munhu akafanana nesu. Saka papurogiramu yekusikwa kwemunhu, Mwari akatora nguva osika munhu. Ndoda kuudzai vana vaMwari, kune vaya vangadzvinyirira munhu, munhu ane muridzi wake. Bhaibheri riri kuti pano nyika yose nevageremo vane muridzi wavainawo. Saka munhu achirarama, munhu ane muridzi wake. Nyika ino ingagona kupesana newe, pandoda kuudza panguva inoyi kuti kune mukuru ariko anova iye muridzi wavanhu. Chero vanhu vakakutsika, pane muridzi wavanhu ataurwa nevhesi. Muridzi uyu akatendedza vanogadzira marobhotsi, vakanzwisa kuti muridzi wevanhu ariko. Saka pavanogadzira marobhotsi, vanomeka sure kuti pane nguva robhoti painomboita redhi kudzimota kuti vemota chimbomirai. Kunyange ava magonyeti makuru ane musoro unomanzwa achiti durururu achinomira. Nemhaka yei? Pane munhu ari kupfuura. Ndoda kuudzai vana vaMwari, kune vaya vanobata vanhu zvisizvo, munhu ane muridzi wake. Bhaibheri riri kuti pano nyika yose nevageremo ndevemukuru. Tarisa munhu ari pedyo newe, umuudze kuti kune mukuru anova muridzi wavanhu. Rega tiverenge vhesi mukuru achiintroducwa. Rega tiverenge Job chapter 41. Verenga. Vhesi ya 11. Vhesi ya 11. Ndinaaniko wakatanga kundipa? Neimwe nguva Jobho akanga anetseka, nhamo dzamuwira, vana vafa, zvinhu zvichiparara, pfuma yaparara. Jobho anosvika kukwesena Mwari oti, Mwari, imi hamuna hanya neni. Muri Mwari vasina hanya. Matendedza mhuri yangu iparara, matendedza pfuma ichiparara. Mwari ndobva aona kuti mukuru yanyanya kuchema, akati rega ndimbomupinza painterview. Achitaura naye anoti, sunga chiuno mukomana, timbopinda panguva yekutaura. Saka now ndiMwari aakumbopindura Jobho. Tine vanhu vazhinji vanochema kana nhamo yavawira. Saka Jobho akaitawo saizvozvo, akati Mwari zvanyanya. Saka Mwari vakati don't worry, rega timbopinda newe meeting. Saka vhesi yaakuverengwa iyi ndiMwari vaakupindura Jobho. Verenga. Vhesi ya 11. Vhesi 11. Ndinaaniko wakatanga kundipa? Zvikanzi naMwari, ndianiko munhu angatanga kundipa? Kuti ndifanire kumuripirazve. Rechirungu rinoti kune pane pfungwa yekunzi iko pane here akandikweretesa so that I can repay. Ndo pfungwa yandoda. Mwari ari kuti iko chimirai, ini ndiri muridzi wezvinhu. Kana paine anoti Mwari pakusvika makambopererwa, uya pano ndikuripe. Pane here angadaro panguva dzino anoti Mwari pamaisvika makapererwa namakore, ndobva mauya mukandikumbira makore, nanhasi muchine chipande hamusati madzosa. Ari kuti huya kuno ndikuripire. Kana pana aripo ari kuti zviri mucosmology, tikatarisa nyeredzi dziri mudenga, Mwari makambopererwa nenyeredzi pakusvika. Ndobva mapererwa mukauya mukandikumbira. Uya kuno ndikuripire kana uripo. Ari kuti Mwari imimi pamaisika nyika mvura yakanga yatadza kupatsana. Ndobva mauya mukakwereta mukati ndionewo ndobva ndakukavhai mukati ndichazokuona gare gare. Kana paripo akadaro anoti Mwari makandibetsera pakusvika asi hamuna kuzondidzorera zvangu. Huya kuno ndikuripire. Mwari ari kuisa an open challenge oti nyika ino ndakaisika ndomene handina maresources emunhu andaida. Kana paine munhu angaclaima kuti Mwari makashandisa maresources angu pakusvika makanga mapererwa, kana kuine bhengi ringati makauya mukatora loan kuti mupedzise ground nemiti nemakomo zvakanga zvamira zvakushaya anopedzisa, ngaauye kuno ndimuripire. Mukuru ari kuisa an open challenge masikati ano, ari kuti kana kune ariko anoti Mwari pane zvamakashandisa, pane zvinhu zvangu zvamuinazvo, musabrega muchiti aiwa makasika, pane zvinhu zvamuinazvo zvamakashandisa zvangu pamiti yakanga yapera, mukashandisa miti yangu hamuna kudzosa, uya kuno ndikuripire. Akudzai vana vaMwari, kune mukuru asina kumboshandisa chemunhu. Verenga vhesi, verenga vhesi, Mapisarema chapter 50 verse ya 12. Vhesi ya 12. Vhesi ya 12. Kana ndaiva nenzara, Mwari obva atiko, kana ndaiva nenzara, handaiudza iwewe, handikuudzii nezvenzara yangu, nekuti nyika ndeyangu, nekuti nyika ndeyangu nezvaizere nazvo. Nezvaizere nazvo. Saka Mwari ari kutiko, dei dzaa dziri nyaya dzenzara, handikuudzii kuti ndine nzara. Zviri kutaurwa naMwari, Mwari ari kuti I don't need humanity to survive, but humanity needs me to survive. Usazvirova dundundu shamwari yako. Kuna Mwari ari kumusoro kudenga, kune mukuru unomuda kuti urarame. Haugoni kurarama iye asipo. Naimwe nguva Dhavhidhi achitsanangura anoti masikati nemanheru zvinokurukurirana. Manheru anotaura ovhunza, muchiri kumuda here? Oti tinomuda, mupasei kuno. Masikati ovhunzawo, tichiri kumuda here? Musi waani manheru namasikati hazvichatadza kuwirirana. Hariviri uri mupenyu, rinovira. Vefuneral police vafonerwa, waenda kunzvimbo yako ukaona uchiri kurarama, zviri kureva kuti masikati namanheru zvichiri kuwirirana. Mukuru achiri panzvimbo yake, ndiye ari kutaura oti kune munhu, ini kana dziri nyaya dzemunhu handikumbiri munhu. Dei ndaiva nenzara handiudzi munhu kuti ndine nzara, asi munhu haagoni kurarama ndisipo. Ungadadira zvimwe, but panguva dzino rega ndikuudza hama yangu, usadadira Mwari ari kumusoro kudenga. Kune vakuru vaivako vaivimba nesimba ravo, but nemhaka yemukuru uyu nerimwe remazuva akazviratidza, nhasi dzava nhoroondo. Kune vakuru vaivako vaivimba namabhiza, vaivimba nezvavari, vamwe vaitarisa financial muscle voti hatina zvatinoitwa. Pandoda kuudzai vana vaMwari, kana mukuru akazotaura, vanhu ivavo nhasi dzava nhoroondo. Kana ukadada panyika inoyi, usadadira Mwari wekumusoro kudenga. Kune vanhu vanotrita mukuru semunhu ari secondary, vasingamupi nzvimbo yake. Pandoda kuudzai, Mwari wekudenga ngaapuwe nzvimbo yake, nekuti kune mukuru. Kune mukuru ariko, kune mukuru ariko hama yangu. Verenga vhesi inotevera tifambe. Job chapter 12, Job chapter 12 vhesi ya 10. Vhesi ya 10. Mweya wezvipenyu zvose, mweya wezvipenyu zvose zviri muruoko rwake, uri muruoko rwake. Mira. Nekufema kwavanhu vose. Nekufema kwevanhu vese. Saka Bhaibheri pano rotaura roti mweya wezvipenyu uri muruoko rwaMwari, kunyange kufema kwevanhu vose. Nyange vanhu vakava vakuru zvakadii, mweya wavo upenyu uri mumaoko aMwari. Nyange vanhu vakadhiraivha mota dzinotyisa, akabata upenyu ndiMwari. Zviri kutsanangurwa neBhaibheri riri kuti kana Mwari achiadhiresa munhu, haakuadhiresi semunhu ari kure, anokuadhiresa semunhu ari muchanza chake. Saka upenyu hwemunhu huri mukati mechanza chemukuru. Saka zvazvinoreva, isu kana bete rikapinda muruoko rwedu, tinogona kungovhara ruoko, nhoroondo yebete yoparara. Ndo zvimwe chete zvinogona kuitwa nemukuru akada kuvhara ruoko rwake, nyika ino yose inogeda-geda, nekuda ari kuti zvipenyu zvose zviri mukati mechanza changu. Mwari wokudenga ngaavongwe. Nekuti chanza chake chakavhurika, hasha dzake dzikasimuka, akavhara ruoko, nyika ino inosara yava nhoroondo. Upenyu hwemunhu, zvisinei nekuti wakakura zvakadii, zvisinei nekuti uri pachinzvimbo chipi, huri mukati memaoko aMwari. Saka dadira zvimwe shamwari yangu, usadadira ane upenyu, usadadira ane nhoroondo yeupenyu hwako. Verenga vhesi hama yangu. Mapsalema 62 Vhesi ya 9 verse famba. number 9. Yes. Zvirokwazvo vanhu vasingakudzwi mweya chete. Bhaibheri robva ratiko munhu chinyiko? Zvikanzi chero vanhu vasingakudzwi mweya basi. Famba. Vanhu uye vanhu vanokudzwa inhema. Vanhu vanongokudzwa inhema. Pakuyerwa havaremi. Vanhu ivava havaremi. Vose pamwe chete vakareruka kupfuura mweya. Zvikanzi vose ivava Come on. vanhu vakareruka kusiya kupfuura mweya. Chiri kutaurwa pano neBhaibheri riri kuti musavhunduka vanhu. Kune vanhu vanoita basa rekuvhundutsira vanhu namahofisi avo. Oti unonyatsondiziva here? Bhaibheri riri kuti hauremi shamwari. Bhaibheri riri kuti hakuna munhu unorema. Kune vanhu vanovhundutsira vanhu nemhaka yemari dzavo. Bhaibheri riri kuti hauremi shamwari. Kana tikakuisai pachikero, nothing is heavier than you. Saka pano Bhaibheri riri kuti pano chero mukaona vana matumbu mweya basi, chero mukaona vanodhiraivha mota dzinoita sedzichakukwazisai, mweya basi, hapana nezvenyaya. Chero mukaona vanhu vane dzimba dzinoita sedzichabhururuka, mweya basi, musavhunduka vanhu. Kune vanhu vanochichidzira vanhu. Bhaibheri pano riri kuti dei taitora siso toisa munhu uko, toisa nothing the other side. Nothing inorema kudarika munhu. Zvikanzi kunyangwe vanokudzwa havana nyaya mweya basi. Ndoda kutaurirai vana vaMwari, kune mukuru anoti akatarisa vanhu akavaisa pachikero chake anovaona vasingaremi. Musatinyepera muchitivhundutsira muchiti munoremera mastreets. Bhaibheri rati hamuremi chinhu. Kune vanhu vanovhundutsira vanhu. Yeah, come on. Ini ndindoremera mastreets. Inhema dzako. Kune mukuru ariko panguva dzino ari kukuudza pachena hauremi. Dai taikuisa pachikero iwewe, chikero chiri nani. Nothing is better than you. Chero nyangwe munhu akava mukuru sei, chero munhu akava nesimba rakadii, mweya basi. Zvikanzi munhu mweya. Saka usavhundutsira vanhu uchivakwatisa nezvikudla zvako. Bhaibheri riri kuti munhu mweya basi. Kana ukaiswa pachikero iwe hauremi. Usavhundutsira vanhu. Kune vanhu vanovhundukwa mukati meupenyu vekuti vakasvika pavasvika vanhu vanogeda geda vachibvunda, vanovhundutsira vanhu. Ndoda kuudzai, tendai Mwari nenyasha dzake. Dei aida zvake pamaida kushandisa simba makadei makaparara musi wamakazviedza, but Mwari akanyarara hake akati don't worry, regai tivanyararire. Nerimwe ramazuva vangasangana nemharidzo iyi vakazviziva kuti havana simba. Kune mukuru ane simba. Kune mukuru ane simba akangorayira nyika ino, zvatinoona ndobva zvavapo. Verenga vhesi inotevera hama yangu tifambe. Proverbs chapter 10 Chapter 10 verse ya 22. Vhesi ya 22. Kuropafadza kwaJehovha Saka Bhaibheri rotiko kuropafadza kwaJehovha ndiko kunofumisa, ndo kunopfumisa, kutambura pabasa kutambura pabasa hakuwedzeri chiro. Hakuwedzeri chinhu. Musati kana maropafadzwa pfuma yavapo mofamba muchiudza vanhu takasevedza. Mwari ngaavongwe. Kune mukuru. Kana mukaona pfuma ichiwanda, kuropafadza kwaJehovha. Mwari wokudenga ngaatendwe. Mwari pano kusumudzirai, tendai iye ane simba wakadaidza Abrahamu panguva yeutera hwake ndobva amuvimbisa kuva munhu mukuru. Nhasi notaura toti tiri vanasikana nevanakomana vaAbrahamu nemhaka yekuti kune mukuru anosimudza mazita avanhu. Kune vanhu vaiva pasi pasi, but nemhaka yemukuru vakasimudzwa. Pano Bhaibheri robva ratiko musatemba nemari dzenyu. Harisi basa rakakusvitsai pamuri, hakusi kusevenza neshungu kwakakusvitsai pamuri. Kune mukuru airopafadza mabasa enyu. Saka munhu achirarama iye haana bhajeti, anokwana mubhajeti remukuru. Mukuru ndo anotarisa mari dzako dzepamwedzi, ndiye anobva aona kuti no, mari dzako hadzikwani, obva abvisa urwere, obva abvisa ndufu. Iwe hauna bhajeti rinosevenza, bhajeti rinoshanda nderemukuru. Famba nevhesi hama yangu. Daniel 7 Daniel chapter 7 vhesi ya 9 vhesi ya 9 kusvikira pa 10. Famba. Ndakaramba ndakatarira. Daniel ari kutaridzwa vision. Saka pano otsanangura anoti ndakatarira. Kusvikira zvigaro zvoushe Ndobva paita zvagadzwapo. zvigaro zveushe zvakagadzikwa. Mumwe wakakwegura Ndobva pamazuva ndaona ake the Ancient of Days. Akagarapo. Mira. Saka kune mukuru ariko. Daniel achitarisa pamazuva ake muvision akatoona mukuru in his old age. Akatoona mukuru ava mutana. Zvikanzi ndakaona anoita seakakwegura pamazuva ake agere pachigaro. Regai ndikuudzei hama dzangu dzinoparidza, kana mazofarisa musatamba nezita remukuru. Kune hama dzangu dzinomira pamapulpit dzichiparidzawo seniwo, dzinotaura kuti Mwari ari kurwara neold age. Ndauya kuzokuudzai panguva dzino kuti 4000 years ago he was an ancient of days. Akanga ari mutana wamazuva, akanga ari mukweguru, haangarwari nhasi 2022 obva anzi arwara neold age. Vana Elijah vasati vavako, vamunotaura kuti vaiminista kwaari vachimubatsira kuti apore, vana Elisha vasati vavako, iye mukuru akanga ari panzvimbo pake. Zvikanzi ndakaona zvigaro zvagadzikwa, ndobva mukuru agara afamba. Nguo yake yakanga yakachena sechando. Nguo yake yakanga yakachena sechando. Uye vhudzi remusoro wake Vhudzi remusoro wake rakanga rakaita samakusha ranga akanatswa. rakaita samakusha akanaka. Chigaro chake choushe Chigaro chake cheushe yakanga iri murazvi womoto. wakanga uri murazvi Makumbo womoto. acho Makumbo ake uri moto unopfuta. yakanga iri moto unopfuta. Vhesi ya 10. Vhesi ya 10 chigara ako pasi. Saka pano Bhaibheri rotaura rinoti naDaniel achitsanangura anoti ndakaona the Ancient of Days, mutana akakwegura pamazuva ake, iye mutana wamazuva. Kana taakutaura zvamazuva nenguva, anorarama kuseri kwenguva, ndiye akakwegura kana dziri nyaya dzetime. Ndoda kuudzai vana vaMwari, isu tinorarama munguva, but iye anorarama kuseri kwenguva. Ndosaka vachikwanisa kutenga wachi yakanaka, but haukwanisi kukondrola nguva nekuti nguva ine muridzi. Saka kune shamwari dzangu dzinoparidza achitaura zvikanzi ngatinamatirei Mwari ari kurwara. Ndauya kuzokuudzai kuti kare iye anorarama kuseri kwenguva. Nyaya yeold age haisi nyaya kwaari. Haarwarisi neold age. Vana Daniel vachimuona vanomuona ari mutana wamazana anorarama kuseri kwamazuva. Saka kana maanakirwa mumakereke musatamba nezita raMwari. Kune mukuru hatina size naye. Ndosaka Bhaibheri rataura rikati iye upenyu hwemunhu huri mukati mechanza chake. Hakuna munhu ane size naye. Hakuna munhu akaenzana naye anogona kumira ati haa ishamwari yangu nekuti iye mukuru. Upenyu hwavanhu vose, zvisinei nekuti maprofetsi, zvisinei nekuti mafundisi, zvisinei nekuti mabishop, zvisinei nekuti mapresidents, upenyu hwevanhu vose huri mumaoko ake. Saka musatamba, musatamba nemukuru. Tirega timboverenga Job, timbonzwa zvaanotaura. Job chapter 38. Job apinzwa painterview nekuti anga anetsa, akati Mwari hamuna hanya imi, zvinhu zvangu zvaoma, makarega vana vachifa, makarega pfuma ichiparara, makarega utano huchiparara. Mukuru ndobva ati no, yasvika nguva yekumbopindura Job. Rega timbonzwa mukuru achitaura naJob. Verenga. Job chapter 38. Chapter 38. Verse ya 3. Verse ya 3. Chisunga chiuno chako zvino Zvikanzi semurume. nemukuru, Job ndakuda kumbotaura newe, but handitauri newe zvekumhanya. Chimbosunga chiuno ugadzirirewo kundipindura. Famba. Nokuti ndichakubvunzisisa. Ndoda kukubvunza. Iwe undidudzire. Iwe ugondidudzira. Verse ya 4. Verse 4. Iwe wakanga uripiko? Nhai Job, wakanga uripi? Famba. Panguva yandakateya nheyo dzenyika. Panguva yandakateya nheyo dzenyika. Chidudzira kana Ndidudzire. une iwe. Uri kuchema uchiti Mwari hamuna hanya. Mwari matendedza kuti vana vangu vaparare. But rega timbopinda painterview. Wakanga uri kupiko nhai Job? Pandaiteya foundation yenyika inoi. Pandaitaura kuti hoko yekunorth isai apa. Pandaiti hoko yekueast isai apa. Pandaiti hoko yekuwest isai apa. Iwe wakanga uri kupi? Chimbosunga chiuno undipindure. Wanyanyochema ukati Mwari maparadza pfuma yangu. Rega timbopinda painterview. Ndoda kuudzai vana vaMwari kuti kune mukuru, kune munhu ari kuchema nhasi oti Mwari makatendedzerei murume wangu achizorora. Usatendedza kuti mukuru akupinze painterview. Kune munhu ari kuchema nhasi Obva ati, Mwari, makazvitendedzerei kuti vabereki vangu vazorore? Makatendedzerei kuti COVID iuye? Pfuma yangu yakaparara. Kune mukuru ariko aiona asingahwairi. Usamutendedza kuti akupinze painterview. Zvikanzi kudii? Famba. Vhesi ya5. Vhesi ya5, famba. Ndianiko wakatara kukura kwayo? Nyika inoyi, ndiani akatara kukura kwayo? Kana uchiziva. Kana uchiziva, ndipindure. Kana ndianiko wakaiyera nerwodzi? Ndiani akayera nyika ino nerwodzi? Ko nheyo dzayo dzakateyiwa Ko pamusoro pei? Mafoundation akaiswa papi? Ndipindure kuti hoko dzairohwa dzenyika ino dzakaiswa papi? Kana Famba. ndiani wakateya ibwe rayo pakona? Ndiani akaisa ibwe renyika pakona? Panguva yakaimba nyeredzi Panguva dzamambakwedza. Paimba nyeredzi dzambakwedzi. Famba. Uye vanakomana vose vaMwari Famba. pavakapururudza nemufaro. Pakapururudza vanakomana vose vaMwari nemufaro, ndiani aivapo? Kana ndianiko wakadziura gungwa Ndiani akadziura nemikova? gungwa? Mira shamwari. Zvikanzi, ndiani akadziura gungwa nemukova? Maizviziva here, vana vaMwari, kuti mafloods asawanikwa, kune mikova yakachengetedza mvura? Mukuru akada kurekedza mukova kuti mvura ibude, nyika yose inoparara. Saka pano Mwari obvunza, "Dai Jobhu, ndanzwa kuchema kwako." Tikatarisa nzizi dzatingafunga nezvadzo, kune mukova iripo. Pane gonhi rakaiswa. Musi wandakaisa gonhi rekudzivira mvura kuti irege kupenga, iwe akanga uri kupi? Famba shamwari. Panguva pakudzutuka kwaro richibuda pachizvaro? Famba. Panguva yandakaita gore guru rayo, uye rima guru, uye mucheka wokuriputira naro? Zvikanzi makore aya haanangomira ari sezvamunomaona. Pane mucheka wandakaisa. Ndiri Mwari ane order. Pakusvika ndakusiya makore ari ng'ena ng'ena, ndakamasiya ndamaisira micheka. Pandaimafukidza nemucheka, nditaurire kuti iwe wakanga uri kupi? Famba. Iwe wakatongorangarira mangwanani kubva pakutanga kwezuva rako here? Famba. Ukaratidza mamakwedza panzvimbo yako here, Famba. kuti ubate mugume wenyika? Jobho ari kubvunzwa. Zvikanzi naMwari, "Rega ndikupindure shamwari. Wanyanyochema iwe kuti Mwari maivepi vana vangu vachifa. Wanyanyochema iwe kuti Mwari maivepi bhizinesi rangu richifa. Wanyanyochema iwe kuti Mwari maivepi ndichishaya fizi yemwana. Rega ndipinde painterview." Verenga. Zvinoshanduka sevhu kana richitsikwa Yes, famba. nechisimbiso. Zvinhu zvose zvichaonekwa sepanguo. Famba. Vhesi ya15. Vhesi 15. Vakaipa vanodzitiridzwa nechiedza chavo. Famba, tinde pavhesi ya25. Verenga. Ya25. Yes. Ndianiko wakacherera boporodzi remvura mugero? Ndiani akaisa mugero yemvura? Kana kuratidzira mheni yomutinhimira munzira dzayo? Zvikanzi, ndiani akaratidza kuti kana mheni yotinhira inofamba nekupi? Mukuru aibvunza Jobhu, "Chimbondipindura, kuchema kwako kwanyanya." Ndoda kuudzai, vana vaMwari, kuchema kwevana veZimbabwe kwanyanya, but panguva dzino ndoda kuudzai kune mukuru ariko. Zvinhu zviri kuitika pasi rino hazviuyi kwaari nesurprise. Anenge akatarisa achizviona. Saka ndiye anokubvunza, akubvunza Jobhu. Jobhu akaona kuti nhau nyaya yashata, zvondobvunzwa hazviiti. Rega kungochema chema shamwari. Tenda Mwari neupenyu nekuchengetwa kwauri kuitwa nemukuru, nekuti rimwe remazuva akakupinza painterview yake haungapabudi, haugoni kupabuda iwewe. Rega tiverenge Exodus. Pane nguva vana vaIsraeri pavakamboita manyemwe. Ndava kana munhu akutamba nemukuru akuita anonzi manyemwe. Saka vana vaIsraeri vakamboita manyemwe, vakatora kuenda kuna Mozisi wacho, timbonzwa kuti ko sei iye ega achitaura naMwari, ko seiko Mwari uyu asingambotauriwo navamwe vanhu? Toda kunozvinzwisa toga, toda kumbotaurawo naMwari wacho isusu, toda kumbomuonawo feya feya, gedhe gedhe. Verenga. Exodus chapter 19, verse number 16 to 20. Verse number, tanga pavhesi ya15. Verse ya15. Verse 15. Akati kuvanhu, Akabva ati kuvanhu, "Garai makagadzirira." "Imi mati moda kusangana nemukuru, saka chimbogezai nguo imi, chimbopindirai mu3 days muchigeza." Nyaya yekushambidza nguo inyaya yerighteousness. Saka pano vari kunzi imimi chimbogadzirirai musangane nemukuru. Chirega tinzwe vhesi ya 16. Vhesi ya 16. Vhesi 16. Zvino nezuva retatu koedza. Zuva retatu koedza. Kutinhira kukavapo pamusoro pegomo. Bhaibheri rinotsanangura. Takambovaona vakuru venyika ino vachifamba. Pavanenge vachifamba, motorbike ndo inotanga kurira. Vanhu vanozviziva vakaona motorbike yorira, munoona mota dzichiindiketa dzichienda kunze kweroad. Motorbike iri kukuudzai kuti kune mukuru ari kuuya. Gare gare kunouya imwe motorbike yoti pfee ichienda. Gare gare kwouya imwe motorbike yoti pfee ichienda. Bhaibheri pano riri kutiiko? Mukuru paakaunganidza vanhu akati ndodzika, motorbike dzacho aiva mabhanan'ana. Hadzisi motorbike dzatinoona dzenyika ino. Chakatanga kuhwikwa chaivhura road yokuti mukuru akuuya, mabhanan'ana aihwikwa. Saka vanhu vainzwa kuti kwamamama, vanhu vonzwa kuti kwamamu, vakati vakaziva kuti mukuru akudzika. Zvikanzi now kana ukatarisa vakuru venyika ino vachifamba, kana motorbike dzichinge dzapfuura, unoona mota dzemapurisa dzichitevera dziri pamberi. Woziva kuti mukuru kana vakuona mota yepolice, woziva kuti mukuru ava pedyo nekuuya. But this time mota yepolice yakauya pagomo yanga iri mheni. Saka kwaionekwa mheni dzichirova dzichipenya. Vanhu vakaziva kuti mukuru akuuya. Verenga. Kutinhira kukavapo Kutinhira pamusoro ndobva pegomo, kwapo. nemheni, Mheni dzikarira. negore dema, Ndobva gore dema rachitevera. Nezwi rehwamanda, Ndobva izwi rehwamanda rine simba ratevera. guru. Rine simba. Vanhu vose vakanga vari Zvikanzi vanhu pamusasa vaivapo. vakadedera. Vanhu vakadedera. Vhesi ya 17. Vanhu vakazvikanganisa. Enda pane imwe vhesi. Chitosiya ipapo. Vanhu mukuru adzika. Mikono yevarume veIsraeri. Varume vehondo vaivapo. Mukuru akudzika. Vakazvikanganisa mukuru odzika. Ndoda kuudzai vana vaMwari. Zvinhu hazvizorambi zvakadaro. It will not remain business as usual. Nerimwe ramazuva mukuru achadzika. Vanhu vachida kumhanya kuenda kuminda yavo, vamwe vachida kumhanya kuenda kunohodha, vanodzika vachienda South Africa kunohodha, vanenge vari mumabhazi. Nhoroondo yenyika ino ichapera. Mukuru wenyika achadzika, muridzi wenyika ino. Bhizinesi rose richamira. Hazvina ndava kuZimbabwe, hazvina ndava kuZambia, hazvina ndava kuNigeria. Ndoda kuudzai vana vaMwari, nerimwe ramazuva bhizinesi renyika ino richamiswa nemukuru. Zvikanzi vanhu vakachema vakati, haa kani, regai timbotsanangurwa naNahamu, timbonzwa kuti mukuru uyu anonzi kudii naNahamu chapter 1 pavhesi ya 3. Verenga. Vhesi ya 3. Vhesi 3. Jehovha akurumidze kutsamwa. Zvikanzi mukuru Mwari ngaavongwe. Tina mukuru asingakurumidzi kutsamwa. Ndava dei aikurumidza kutsamwa neupenyu hwaakurarama navanhu. Murume nemurume vachiroorana, mukadzi nemukadzi vachiroorana. Nyika ino yangadei yakapetwa kare sebhuku. But Mwari wekudenga ngaavongwe. Nyasha dzake dzichakabata nyika inoyi. Zvikanzi mukuru haakasiki kutsamwa. Une simba guru. Zvikanzi kunyange zvakadaro ane simba guru. Ndoda kuudzai vana vaMwari, mukuru uyu dai aida zvekukasika kutsamwa nesimba rake, dai tava nhoroondo. But nemhaka yenyasha dzake ari kumbotolerata vanhu vachiita zvavanoda. Corruption ichiwanda, iye akanyarara. Hupombwe huchiwanda, iye akanyarara. Vanhu murume nemurume vachiroorana, iye akanyarara. Vachiparadza pfungwa yemuchato yaakatanga iye. Mukadzi nemukadzi vachiroorana, vachichatiswa mumachechi, achakanyarara. Mwari wekudenga ngaavongwe, ane simba, aigona kungoparadza nyika ino ne one day, but akati hoo makasi. Verenga. Haatongopembedze une mhosva. Zvikanzi but ane mhosva haapembedzwi. Ndoda kuudzai vana vaMwari, Bhaibheri richitsanangura rinoti murume uyu mukuru watiri kutsanangura nezvake haapembedzi ane mhosva. Rega tigozodzika nayo. Famba nevhesi. Vhesi ya 5. Kana ramba wachidzika. Vhesi number 5. Yes. Makomo anodedera pamberi pake. Makomo. Apedza vhesi ya 3 udzike nayo famba. Vhesi dzika. Nzira yaJehovha iri pakati pechamupupuri. Zvikanzi nzira dzake ndo panondifadza. Yeah. Nzira dzake dziri pakati pechamupupuri. Saka pamunoona chamupupuri chichisumuka moziva kuti ndo nzira dzemukuru. Famba. Makore iguruva retsoka dzake. Zvikanzi pamunoona makore achiti mwandamu, moziva kuti mukuru apfuura, nekuti makore ndoguruva retsoka dzake. Vhesi ya 5. Vhesi 5. Makomo anodedera pamberi pake. Panosvika makomo anodedera. Zvikomo zvinonyauka. Zvikomo zvinonyauka. Nyika inosimuka pamberi pake. Nyika inomusaluta. Mukuru haasaluti nevanhu, anosalutwa nenyika. Muchazviona zuva raanodzika. Musi waanodzika nesimba, nyika ichasimuka yomusaluta nekuti murume wesimba. Famba. Vhesi ya 6. Vhesi 6. Ndiani ungamira pamberi pehasha dzake? Chitorega tiinde kune imwe vhesi. Bhaibheri robva ratiko, kana nyika nezvainazvo ichikwanisa kusaluta mukuru uyu, ndiani munhu achazokwanisa kumira pamberi pehasha dzake? Verenga vhesi hama yangu. Psalms chapter 89 verse number 14. Verse 14. Kururama nokururamisira ndidzo nheyo dzechigaro chenyu choushe. Zvikanzi chigaro chake chakakomberedzwa nekururama, chakakomberedzwa nekururamisira. Ndoda kuudzai vana vaMwari, pane nyaya dzakatsikwa mumakotsi enyika ino zisina kupera. Ndava iye, Bhaibheri riri kuti iye unotonga nekururamisira. Haarisivhi fufuro, haana magistrate waanovhunduka. Kana akutonga nyaya dzake anoruramisa. Pane nyaya dzakatsikwa-tsikwa nekuti murombo anga asina mari akashaya gweta rinomumiririra. Ndoda kuudzai nyaya idzodzo hadzina kupera. Murume uyu achauya nejustice, anouya kuzoruramisa. Pane nyaya dzakavhiringwa-vhiringwa nekuti dzakanga dzaitwa navakuru. Mukuru uyu anotonga nekururamisira. Saka paachauya, achaisa nyaya dzose pachena. Achatanga kururamisa pakashunamiswa nevenyika ino. Verengai Psalms chapter 8 verse 4. Munhu chinyiko zvamunomufunga? Ndine dambudziko. David anoti anzwisisa simba remukuru. Anoti, Nhai Mwari, ko saka munhu chii zvamunomufunga? Nemwanakomana womunhu zvamunomushanyira? Munoshanyira munhu nesimba ramuinaro. Mwari wokudenga ngaavongwe nesimba rose raainaro neukuru hwaainahwo achine shungu dzekushanyira vanhu. Unoshanyira vanorwara, anoshanyira ari mumatoroko, anoshanyira vatongi, anoshanyira ari pamabasa, anoshanyira vane upenyu hwoda kuparara. Zvikanzi naDavid, Ndinoshamisika, handinzwisisi mukuru. Nemhaka yei muine hanya nemunhu? Ndoda kutaurai vana vaMwari, kana paine munhu acharaswa otadza kupinda kudenga, idecision yake yaazviitira nekuti mukuru achiri kushanyira vanhu, kunyange varoyi anovashanyira. Kunyange vanhu vakaipa zvakadii unovashanyira. Munhu chinyi zvamunomurangarira? Famba. Mapisarema chapter 124 verse ya 1. 124 verse ya 1. Na 2. Yes. Dai Jehovha aisava nesu, Israeri ngaidaro. Israeri ngaidaro. Dai Jehovha aisava Dai nesu. Jehovha anga asinesu. Panguva yakumanikidzwa Panguva yeCovid. Tingadai takamedzwa Panguva yakapenga dzibwa mupengo. Israeri ngaidaro. Dai Jehovha aisava nesu panguva yakamuka zvirwere zvatisingazivi kuti zvakabvepi. Mwari wokudenga ngaavongwe, ndiye muchengeti. Tine vanhu nhasi vanopa mbiri kuzumbani. Kudai yanga isiri zumbani, dai takaparara. Ndoda kuudzai panguva dzino, kune mukuru akatichengeta. Covid payakapopota, Covid payaida kuparadza, kune mukuru akachengeta. Dai Jehovha aisava nesu, Israeri ngaidaro, tangadei takaparara. But nemhaka yenyasha dzake, nemhaka yerudo rwake, nhasi tiripo tiri gwindiri. Kana paine vanhu vangadei vakunamata Jehovha, ivanhu vemuZimbabwe. Nemhaka yei? Covid yakarova nyika dzaiva nemushonga, dziine madhokta anotyisa, but kuno Mwari wekudenga akachengetedza vanhu vake. Dai Jehovha waisava nesu, dai Jehovha asinesu, takaparara. Pachinorwadza, Mwari akuchengeta muCovid. Zvitema zvawaiita Covid isati yauya zvatowedzera kudarika zvazvaiita before. Waifanira kutya Jehovha kuti ko Jehovha wakandisiirei vamwe vachiparara. Takaviga vazhinji but Jehovha akandichengeta. Wakandichengeterei? Wangadei wakatendeuka shamwari yangu. But nhasi uri kuronga zvivi uchishandisa mari yekunoitira chipfambi Dubai. Uri kuita zvivi zvekushandisa mari uchinoitira chipfambi kuVic Falls. Jehovha dei asinesu takaparara. Wakatirera panguva yeCovid akati regai ndivachengetere nyasha dzangu. But zvakadaro vanhu vari mukati mechitema. Nyasha dzaJehovha ngadzivongwe. Rega tiverenge vhesi rekupedzisira tinamate. Isaiah 49 vhesi ya 15. Vhesi ya 15. Yes. Ko mukadzi angakanganwa mwanakomana? Mubvunzo wobvunza wobva wati mai vangakangamwa here mwana wavo? Wake waanomwisa. Mwana wavo nyakubereka vangakangamwa here mwana wavo waanomwisa? Akasava netsitsi Vakashaya nemwanakomana. hanya nemwana wavo. Tikamira takadaro mufundisi, tikamira takadaro munhu anogona kutaura kuti haa zveshuwa vakangamwa. Mai nekurwadza kunoita nhumbu, kutakura 9 months ichimboramba zvimwe, ichimborwarisa, ichimbovhiringidzwa nehwedha, mai vanokangamwa here mwana wavo? Vakashaya hanya nemwana wavo. Bhaibheri rinoti kudii? Famba. Zvirokwazvo. Zvirokwazvo mai Ava vanokangamwa. vangakanganwa. Ndosaka tiine maorphanage nhasi. Vana mai vanokangamwa, vanoenda vanorasa mwana zvisinei nenhoroondo yekuti mimba yakarwadza sei. Vana mai vanokangamwa, asi verenga. Asi Asi ini ini Jehovha handikanganwi. handikangamwi. Mwari wekudenga ngavo. Amen. Jehovha ari kutiko mai vanogona kukangamwa, but rudo rwangu kumunhu handigoni kumukangamwa. Panguva yazvinooma, wadzingwa basa, hama dzako dzakukusema, ini Jehovha ndo pandinouya pedyo. Ndosaka Dhavhidhi achitaura akati kune imwe hama iriko inonamira kupfunda hama. Zvikanzi hama yacho ndiani? Ndiye Jehovha. Panguva yekufirwa vamwe vatisiya, ini Jehovha handikangamwi. Mai vangakangamwa, asi ini Jehovha handikangamwi vanhu vangu. Ari kudaro ndiye mukuru ane simba ratataura, ane upenyu maari, aitaura upenyu zvisina upenyu zvorarama. Ndiye ari kuti handikangamwi munhu. Saka kana Jehovha asingakangamwi munhu, sei usingadi kuuya kuna Jehovha iwe? Sei une zvivindi zvekuda kuassociata, unoita maconnections nevanhu vanokangamwa? Sei usingadi kukumboitawo maconnections nedenga? Nekuti denga harikangamwi, uye denga rine simba, uye denga ndiye muridzi wezvinhu. Ari kuudzai panguva dzino akati ini handikangamwi vanhu, kunyange zvaita sei, nyange vanhu vakaita utadzi hwakadii, vanhu dzikava mhombwe dzakadii, handivakangamwi, ndinoramba ndichivashanyira. Nyange vanhu vakava varoyi, handikangamwi, ndiri Jehovha anovashanyira. Ko sei usingadi kuita ukama naJehovha, ari Jehovha asingakangamwi vanhu? Awane nguva yekunamata. Ndoda kunamata newe hama yangu. Uri ndomudawo mukuru uyu. Ndava mukuru ihama iri pedyo pedyo inonamatira kukunda vose, ane simba, ndiye muridzi wezvinhu. Uri ndomudawo mukuru uyu mukati meupenyu hwangu. Regai ndidadire vamwe vanhu vose, haa, but handingadadiri mukuru, handingadadiri mukuru. Ini ndoda kumusarudza wamukuru uyu ave ishe namuponesi mukati meupenyu hwangu, murwendo hwerupenyu pazvinooma. Ndoda kuti mukuru anga ave mutungamiri. Neumwe munhu aripo anototi ndaitofunga kuti ndini mukuru wokubasa kwangu, but Bhaibheri randitsanangurira rikati chero waiyerwa huremiwe, but nhasi kune mukuru anoremera mastreets aintroducwa. Iye ndiye muridzi wavanhu, ndiye wari kuti panguva dzino ndoda kumusarudza ave ishe namuponesi wangu mukati meupenyu. Kana uri shuviro yako, haungasimudzi here ruoko tive nenguva yekunamata uri pauri? Kana uchishuvirawo baptism, pane nhamba dziri kupfuura pazasi apa, unogona kungofona wobva wasarudza mukuru uyu, wobhabhatidzwa, wotanga upenyu hutsva naye. Ndoda kutaurirai nhoroondo yenyika ichapetwa, but mukuru nhoroondo yake haiperi. Akanga aripo, aripo, achagara nekusingaperi. Saka kana iri shuviro yako hama yangu, rega tikotamise uso tive nenguva yekunamata. Ngatinamatei. Baba edu vekudenga, toda kutendai panguva dzino nenguva ino yemunamato. Takamborarama saJobho patakafirwa nevana, takararama saJobho patakafirwa namabhizimusi edu, takararama saJobho marriage payakaparara, tikati Mwari havana hanya, manga muri kupi? Toda kutendai panguva dzino matishanyira neumwe mutoo. Jobho makamupinza interview yaasingakwanisi kupindura. Musatitendedza Mwari kuti tirambe tiri vanhu vekuchema kusvika tasvika painterview yenyu. Tine urombo nekukushorai nekukushoropodzai kwatakaita. Panguva dzino patinouya pachigaro cheushe hwenyu, tinotsvakawo kuponeswa. Tinotsvakawo uso hwenyu. Dziripowo dzimwe shasha dzasimudzawo maoko Mwari wekudenga dziri kuti pataitozviona taifunga tiri vanhu vanorema, tiri vanhu vesimba. Mwari wekudenga mataura mukadei taizviisa pachiyero vakadaro havaremi. Mwari wekudenga tinozvininipisa pamberi penyu nekuti vose vakauya kwamuri nekurevesa vakazvininipisa pamuchinjiko wenyu nyasha dzakavawana. Hamungave here nevakadaro vasimudza maoko vari mukati medzimba, vasimudza maoko vari parwendo, vasimudza maoko vari kumabasa avo, vari kuti, Mwari, zvamuri mukuru, tauraiwo mukati meupenyu hwangu. Imi pamakataura, zvakanga zvisipo zvakavapo. Pamakataura, zvakanga zvisina upenyu zvakava neupenyu. Hamungatauriwo here, Mwari wekudenga? Mukati mehupenyu hweshamwari dzangu dzasimudza maoko, taurai nhasi inzwi renyu rinzwike, zvakafa zveupenyu zvigova neupenyu. Vamwe hutano hwakafa, izwi renyu ngariwikwe, pagova neupenyu. Vamwe michato yakafa, izwi renyu ngaridzwike, pagova neupenyu. Vamwe vana vapinda mumamereji, vapinda mumadrugs vachiparara, izwi renyu ngaridzwike, pagova neupenyu. Vamwe mabasa aparara, Izwi renyu ngaridzwike pagova neupenyu. Kana matishandura tafanirawo denga pamuchauya chengetedzaiwo mazita edu pakanaka kuti hwamanda paicharira tisatiza pamberi penyu asi tigochingamidzana nenyu tigoti ndiye Ishe watanga takamirira. Ndomunamato wedu muzita raJesu tokunamatai amen. Tanzwa kunakisisa Jesu aponesa iro soko raura Jesu aponesa Zivisa nyika dzese kumiriyo kwenyanza Tenzi anotituma Jesu aponesa tumiranyi panyanza Jesu aponesa unzanyi vanyangadzi Jesu aponesa imbanyi wozvitsuwa kana vari panyanza pasiri chazorinzwa Jesu aponesa imbanyi mudambudzo Jesu aponesa neupenyu nerufu Jesu aponesa imbanyi nekupfawa moyo unodamutsa imbiranyi paguva Jesu aponesa ipa izwi pamweya Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakore ninga rwiyo rwekukurira Jesu aponesa ipa izwi pamweya Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakore ninga rwiyo rwekukurira Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakore ninga rwiyo rwekukurira Jesu aponesa.